Ndine stress ndakaenda kumusha kwangu. Ndikazvikuona mwana akafanana nini? Akafanana nefirst born yangu. Imimi makaenda kumusha kwenyu ndobva manoona mwana akafanana nefirst born yenyu. Hongu kumusha kwangu kwandakaberekwa inini. Saka stress ndei. Ndekuti mwana uyu akafanana nemwana wangu first born yangu. Vakanyanyisa kufanana? Vakanyanya kufanana mino. Zvese step kufamba chaiko. Kana chimiro wakafanana singaiti. But wonainga manje chirundinetsa ndechekuti imi mama enda kumusha kwenyu kai. Hongu. Saka chitiudzai pari kukupai stress because ini ndiri kunyatsochaziva kuti stress iri pabva ndisandapona. Ndakazobvunzisisa ndikaona kuti mwana uyu mwana wemukomana wandakambodanana naye. Oh. Imimi mama makarorwa muri mhandara here? Hongu ndanga ndiri mhandara, mai vangu vakatodya mombe yechimanda. Mati? Mai vangu vakatodya mombe yechimanda. Makarorwa muri mhandara? Hongu. Ndotaura here? Ndotaura here? Ndotaura here ini ndotaura? Ndotaura! Ndotaura mai! Ndotaura! Listen. Maita zvakanaka mama weya. Nokuti zveshuwa ndiri kuoneswa kuti mwana uyu akafanana nefirst born yenyu. Zvisingaite. Nokuti vakatomiswa pavanodonzi matwins. Kana kuti mukoma nemunin'ina. Hongu vakafanana singaite. Saka chiri kukunetsa ende chekuti ina handambobvira ndarara neuyu. Asi kosei paine nhumbu ndizvo? Ndiri kuuya pasi ipapo. Ndiri kuuya. Now listen to me. Mukaimba muzonzwa. No, mama. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka ka. Pasi pane mofaya apo. Pasi pane mofaya apo. Uchaona kuti pakatonyima makamera pane mofaya apo. Now listen to me now. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Nokuti nyaya mama iri kuita kakunetsa iyi. Asi yatopera. Chokwadi munhu waMwari ndibatsireiwo, ndatambura, handisi kurara nekufunga nyaya iyi. Zviri kundinetsa. Ndatambura. All right. Imimi nemurume yamunobvira marara? Hatina kurara tese, kwandiri konditori nevana 4 nemurume wandiri kugara naye. Mune vana 4? Nemurume mugara naye? Akatondiroora uyu akandibvisira mombe yechimanda. Muri mhandara?
So now, zvamuri mhandara kudaro maroorwa, firstborn yafanana neuyo mukomana. Asika mama, can I go a little bit deeper? Asika mama ndiri kuoneswa ine in the realm of the spirit. Paine nguva yamakaedza ku muchiri musikana, ngatidzoke muchiri musikana. Pamakadanana neuyu. Ndiri kuona neuyu akamboda kurara nemi kaini. Hongu asi hatina zvatakaita. Hamuna zvamakaita. Makaregerere? All right. It's too much. Hazviite. But ndiri kuona hangu kuti aida kurara nemi, asi haana kuzorara nemi nokuti imimi maive musikana. Ndizvo ka? Ndokubva manzwa kurwadziwa. Ndokubva maramba. Ndizvo ka? Ndokuchizobva ipapo. Ndobva mazonogara nemurume wamuinayo. Uyu akabva akurorai. Ndobva akubvisirai mari. Muri mhandara. So ndine bad news. Bad news dzandinadzo ndeidzi. Dziri kureva kuti musi muchiri musikana, because ndakuonai makaridzirwa kamuridzo, ndokubuda, ndokunoenda nekune kamwe karuware, kuri zuva rodoka, muchiedza kutaurawo, ndokubva yave kikiri, imi ndobva maramba. Asi inzwai mama, pacho panguva yamukuti makaramba nokuti maiti ndiri musikana ndarwadziwa, ipapo ndo pakashereketa, kune kupoya. Saka kukutaurirai chokwadi mama, firstborn yenyu haizi yemurume wamuri kugara naye pamba. Prophet, saka ndinovataurira sei baba vemwana? Zvamaitya ndo zvakuwirai. Kureva kuti pfungwa dzenyu zvamanga muchitya ndo zvakuvingai. Nemamwe mazwi inzwai zviri kutaura Jehovha. Ndibatsirei prophet, ndinoisvitsa sei nyaya iyi? Ndibatsirei. Muri kuteerwa nenyaya yakaitika muchiri musikana. Imimi mama ndimi Maria wenguva yedu, because makaroorwa muri mhandara. Ndokubva murume akubvisirai mombe yechimanda, because akakuonai makakwana. Asi makanga matoone nhumbu, nokuti pane zvakanga zvapoya. Haipapo ndopaunoona kuti inzwai gweru ndinyatsokutaura chokwadi. Fanika mukore uno kutotsvaga mhandara uri mukomana, unopedza 60 weso, ukanobuda nekokoko, ukadzoka waumbuka uchishaya. Maperero, listen to this. Ngondimbirewo musingaridze something, just sing something. Shaurai, pasina chirikurira. Shaurai nemuromo.
Apana chacha, karira pano kamko. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night na Prophet Tifredi Yauya. Goodness and Mercy Ministries inakudzirai Mutare Revival Night. Musiwe Friday, 27 March 2026, pa Queen's Hall, Paduze ne Civic Center, Mutare CBD. Mukana wama one-on-one ne muno wa mwari unenge uripo. Tifonere ipa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.